Ndinokutungamidza zvekare muzora naZimbabwe ndoimba kuti muri watsvene kwese kwamuri kumatimana enyika yeZimbabwe. Ndadzoka zvekare ndini wekukupai nhau dzinenge dzichibuda nomumastriti akasiyana-siyana emuno muZimbabwe, kubva mumatauni akasiyana-siyana nemumaneighboring countries edu. Tinenge tichikupai nhau tiri pano. Tiri kutaura nhau yemashoko aya ari kubuda achibva kuno vageza muri kuziva kuti pari zvino ava havasi kuoneka kwavari kuchengetwa nemasoja, kwavakachengetedzwa. Saka muri kuona asi uri kuti vageza vakabuda munyika varipo, asi vakachengetedzwa. Pane vakuru vakavachengetedza vageza, asi vaburitsa nhau iri kuitika munyika pari zvino. Vari kuti ivo panhau dzese dziri kuitika dziri kuitwa naMnangagwa dzavari kuita apa mushure mokunge vakasiyiswa basa ende vava kuramba kuti vaite step down, vange vachibuda paState House, vataurei vakati patakabvisa vaMugabe, vaMugabe vainge vainawo maCIOs avaitemba zvikuru, vaivimba navo zvikuru zvakanyanyisa. Vaivimba nemaCIO sezviri kungoita vaMnangagwa izvezvi, vari kuvimba nesecurity yavo zvakanyanyisisa. Vakataura zvekare vakati vaMugabe vainge vane magenerals avaivimba navo zvakanyanyisa, avanga vasingadhaute sezviri kungoitawo Mnangagwa ari kuvimba nemagenerals ake asingadhaute, achibhisa magenerals kwakasiyana-siyana. Vakataurayo vakati asi kumagumo kwazvo kwakazoita nyaya, vaMugabe vakazobviswa. Mugabe akazobuda paState House achida asingadi ende asingazvifungidziri. Ndepatiri kuonekwa zvino muzuva ranhasi, tiri kuona izvi vaMnangagwa vakuramba vakati nami nemwana wavo is now part yemabodyguards. Mnangagwa vasina kwaachaenda nemabodyguards ake asina mwana wake ari involved mutimu wemabodyguards, because mwana wake leader wesecurity yepaanenge achifamba pese, anenge akatungamirira timu yemabodyguard yese iye, vese vepolisi nearmy vese vanenge vakabhodha, vanenge vakagadha vaMnangagwa, vese vanenge vachiripota kune mwana waMnangagwa, because mwana waMnangagwa pari zvino ndiye apart of the security yaMnangagwa. Ndekuti Mnangagwa akutyira upenyu hwake. I think test yakainzwa nyaya yanga yada kuitika kuBeitbridge, kwakazosungwa varume vaviri vanga vane mapistoni. Izvo muchiziva kuti kuBeitbridge kwanga kwataurwa kuti Mnangagwa hafanira kunge achisvika ikoko. Saka tisingazivi kuti zvavainzi vanga vatongosarirwa ne150 meters kuti vanga vasvike padhuze panga pana Mnangagwa. Dai iko zvino tiri kutaura zvezvimwe. Mnangagwa hachisi safe across Zimbabwe kwese kwaachaenda achiita mararo kwaanenge achienda. Saka muri kuona iko zvino pari zvino ada kuita strategy kuti kwaanenge achienda ada kudhonzana nemavice president nechichi kuti vanga vachienda vari vese, ndekuti akutya dzungurero ngovabarira mhanyari ega. Ari kunyazoona kuti hazvichashanda, otherwise ndirogona kufa, ndekuti vanhu havachamuda. Mnangagwa pache zvake chaicheyo nyangwe vemuZANU-PF, beside the story yageze stairway, Mnangagwa akagara asingadiwe nevanhu vake mupati yemuZANU-PF, but munhu akashandisa power ende akaita lucky ndekuti timu iyi vanhu vachivenga ava ada kushandisa iko zvino, ada kuvashandisa, akavashandisa ada kuvadhamba. And of which those guys yana chivenga vakaita mwoyo murefu, vana kuti ari kutishandisa. Vakati ano semunhu watakarwa naye gamba ende wakagara for a long time also uri military okay, chimbodyawo for now and then topo time kana wapedza votisiyirawo chimuti. But iko zvino vatonyatsoa kuti munhu uye watakasiyira chimuti chada kubva pachigaro pabe. Ndozvaikonzeresa kuti ZANU-PF iite hoho. Takuona iko zvino vangoramba vachiapologize kuti aiwa 2030 handiite, ndiri munhu womutemo, handisvike ikoko, 20 term yangu ichingopera ndenda kubva pasina munhu havachatomboda kuti usvike 2028 chitongorova pasi, kwete kuramba uchikumbira ruregero wangoramba uchingotaura mastatement ako kuti handisvike 2023. Iko zvino athink vanhu vachinji muri kuziva, vasitova kuziva chibva magara mavaudza vese vanoti 2030 ED anenge achiripo, nevari kupfeka matishet akanzi ED 2030 anenge achiripo, nemaragari yaakanyonzi ED 2030 anenge achiripo. Ndavatombomira vari kusungwa oro vakangobatwa neveZANU-PF vari kunge vachiroverwa chipikiri mumusoro. Ndavambosiyana nezvazvo. Tendera mberi zvokunzi izvo vageza vari kuti
ivo maoveteran ese vari kuti timu redu nemaoveteran tiri materrorist. Vanhu vakati kumaterrorist tozori materrorist ka vanhu vatori dangerous nanza panguva yatairwira nyika ine kuti isununguke ana Smith vaititi tiri materrorist. Nisaka vari kuti ivo tiri materrorist, saka munhu angagondarye kutamba nesu ndekuti tiri materrorist. Hanzi population yemuZimbabwe tine about 90% yatiri in control of the population, general public, kunyanyanya maruva, maruzeva, mavillages nemumatauni akasiyana siyana. Vari kutaura kuti tine strong support backup, zvonzi chine relationship nevanhu vakatichengeta tichirwa tiri mumatrenches tiri kuhondo. Nyaya inotyisa bozi yaita kuomesa vanhu matemukanwa ichitaurwa nayo inavageza. Tenda pane imwe nyaya kuti tauri kuzarara ndeyanhaya yavachamisa. Vari kunzi ivo vachamisa vachazokwanisa kushanda navachiwenga. Vanhu bvavati vanhu vanofanira kushandidzana vese, ndeyekuti mupolitics kana vari vanhu vakadzidza ende vachamisa munhu akadzidza, vanofanira kuziva kuti mupolitics there is no permanent enemies, because igame rokuti harina mapermanent enemies. Vanhu vakawanda kwazibvunza kuti kuvachamisa vachiri kuda zvepolitics ndekuti vakangoti zika, hatichaziva kuti aivo vakatengwe zvekutaurwa vakatengwa ruchiko kunyarara kwacho kopozini haizongoramba yakangonyarara wozongoda kungomukira makumbo towards my election. Because izvezvi vachamisa vangosiya vanhu vakarembera. Izvi zvinoratidza kuti aiwa izvi hazvina kutombonaka. Ndavange vane vanhu vavo vachitaura navo vari kutyei, because wakatya dai anga iri nguva yanatsvangirai. Saka vanhu vari kuti dai anga iri nguva yanatsvangirai dai vanhu vakapinda mumastreet. Zvonzi chamisa is scared of ED or what? Ndataurira ndabudira vanhu pajekerere kana asati zvebhos. Vanhu vazhinji vakatongomirira ivo vanhu vasi kuita active kuita strong mupolitics ndekuti vakamirira vachamisa. Saka vachamisa ndevabude vange vari mumastreet vachinyatsotaurira vanhu kuita kuti vanhu vanyatsoziva kuti support redu rakamira so, kuita kutya kauti nezvavakachichidzirwa. Kana vasisade zvepolitics ndavataure kuitira kuti nyika izive kuti yakuteera ani. Vakawanda vanenge vachiteera vanokwanisa kunongedzera munhu vanokwanisa kunongedzera munhu vanoda kuti vanhu vanga vachiteera iye, because ivo chaiyo pari zvino havachazi mupolitics, havachazi active mupolitics. Ndavangotaura straight away kuitira kuti nyika inge ichiziva kuti zvinhu zvakamira sei. Taona tichiri panhau tapa munhau yavachamisa. Zviri kunzi izvo vamunangagwa vanga vari kuMorris Depot, iye yakachinjwa zita yakunzi Mukushi training depot, uko kune mapurisa akawanda anga achigraduata nokugadzwa madifferent position. Takatasa muzvivhitivhiti nemavhidhiyo akasiyana siyana edu munovaona vamunangagwa vari ikoko vachiramba vachingo-officialize, but zvinenge zvisiri official. But vari kuzama kuda kuramba vachizvi-officialize. Vari kutouraya history yevana vese vari kugraduata ikoko, ndekuti vanenge vachiziva kuti munhu uyu aigraduatesa vanhu but munhu anga asiri pabasa, saka zvinenge zvisina value rakanyatsokwana. Toita zviunzi izvo mastructures ese amunoona aya akataura kuti aitaura kuti ED 2030 anenge aripo. 10 province anogara achingotaurwa neHerald aya. Hanzi izvo musatomboita kufunga nezvazvo zvinenge zvakanyorwa paHerald, because hanzi those same 10 province muna 2017 pakadzinga munangagwa ndodzi same 10 province akati munangagwa ngaaende. Saka zvinhu zvese zvichingonyorwa paHerald nepaZBC, musazviteerere, hazvina kana basa, zvitori useless. Don't even read. Chitomwai mavhu makatongoona ritova kana usatomboritenga Herald racho. Tienda panhau imwe unzi Trevor Ncube. Wewe munoona Trevor Ncube mukuwasha wamunangagwa uye Trevor Ncube, so you must be careful kana muchitamba makadzi enyu. Trevor Ncube mukuwasha wamunangagwa, saka hapana paanozosiya vatezero vake vachinzi chichi oro mastories akamira semuzo. Trevor Ncube ari muinvolved yemanewspaper akawanda muZimbabwe, ane mashares kuAMH, ari kuDaily News also. He is involved mune zvakawanda. I think kunana HSTV ikoko he is involved. So tofanira kunge tichingwarira nevanhu vatinenge tichibatana navo ende tichishanda nayo. Tiende pane imwe nhau futi imwe iri kutaura zvikunzi izvo China threatens Zimbabweans, president weZimbabwe kuti anofanira kunge achisiya basa or to face action. I don't know this action ndechi
yanga iri pamaheadline azizoti why is it China iri kuthreatena president weZimbabwe. Munanga iye ari Mnangagwa tisingazivi nayo mastori azviunzi zvitori nani akatosiyira Chiwenga. Bosi munoziva why is it China iri kutaura kuti sebosi China ine mainterest akawanda ainayo muZimbabwe ende zvinhu zvanga ichingowana for free ende munoziva pane mari dzakawanda dzavakapana ED dzichoko muhomwe saka muri kuona kuri kubva mamillions esa achienda ari kushandiswa nachivhayo imari dzaangopiwa in hard cash dzichipiwa naMnangagwa. Saka China inokuratidza kuti iyo haisina kunyatsofara nezvinhu Mnangagwa anazonyatsoita zvinhu chaizvo zvavanga vakawirirana. Saka China yada kuti Mnangagwa anga achisiya ende vange vachidhirana waChiwenga because Chiwenga anenge ari kunzi ane better relationship neChina. Tienda pane imwe nhau yaED futi zvinonzi iye ED futi ende munhu Antony ndisaka zvinonzi scavo yake yakabvaruka yaunza jambwa cheda amboisiya manje iye achiri kunyubhilivha zvainganga yakafa zvezve but zvinonzi yatounza jambwa yakamudestroy. Zvinonzi ED created shibangu kuti haijege triple C kuna Chamisa and what ane aim yake kuda kuti ase kuti achiziva kuti muparliament makasara mune fake opposition party. Fake opposition party haizokwanisa kumuchallenge pacorruption ende inokwanisa kumubatsira kuti anga achiita program dzake dzokusvika kuna 2030. Saka muri kuona payo time iye vakambodetswa kufamu rake rinzi brigade what famu rake maopposition members akaendeko kakanzwa chibangu munhu wese ndiaende asi uri kuenda ndiri kudzoka ndichikuita se ndichikurikora manje vaenda kuda mota nemazvikwereti zvanga wapuwa zvese ma40,000 nemota dzavafamba nadzo dzakanaka nemaalawance vakabva kuti ngatiendei ubva vatengesa. Ndo zvimwe zvinhu zvatiri kuvengera vanhu vari muparliament vanozviclaima havazi opposition but they are now part of ZANU-PF. Zvonzi zvainziwo futi zvinzi ED pampato neaim yakanga akatokanda nhando kumberi kudhara isitanga tiritori mumashure masikiresi ari kubuda zvino zvinzi ED anga akatitageta kuti panosvika 2030 ada kungizenga achiita AU chair from SADC chair apa anenge akuenda achida kuita AU chairman. Saka zvino ndo matarget I think Zimbabwe by 2030 inenge ichiasuma inenge ichitora that chairman yengirinzi AU. So iye ndikwanga akatotageta iye zoti kana ndichiringopa president ndo ndatora AU chair again achinyatsoti awa zvirunyazomita ende zvisho zvachitonyatsomufayiro zveshuwa but zvinhu zvabva zvadhakwa. Zvikunzi zvanzi zvikunzi izvo garwe iri kana riri mumvura tofanira kuita very very careful. Garwe rinokwanisa kubata munhu but pari zvinhu zvikunzi mvura hamusi kuwanika chikafu hakuna kana mhuka iri kumbokurasa pamvura because mhuka dzakuziva chistyle regarwe. Zvikunzi even nyangwe rakazvimwaya madhaka but mhuka dzakuziva kuti aiwa garwe iri riri paapa ende rinogona ngokubata rakakuuraya. So Mnangagwa asina kana power ava panze asina kana power igarwe risina power. Ndotenda hangu Zimbabwe ndokutendai nekusubscribe kwamuri kuita channel yedu ndokukuridzirai murambe muchisubscribe nokulike nokushare also mavideo audios edu different platform. Subscribe nokulike channel. Ndotenda Zimbabwe ndotendesesa kubva pasi pasi pemwoyo wangu. Mwari ave nemi mwane zvakanaka. Ndotenda.